Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paTserare 263 vanhu vakomplaina nenyaya yekuhopli vachikomplaina kuti Kanzurubho here yairi kuita muri yeZimbabwe. Zvandinoita ndinokasika kumhanya nemanews updates nemakuhwa. Ndiri mukomana anomhanya nemakuhwa pano paZimbabwe paYouTube. Muri yeZimbabwe nyaya ndakakubatira nyaya iyo yedzimba dzakapwanywa kuhopli. Zvisinei dzimba dzapwanywa hongu vanhu vaibuda vachichema vachiti mapwanya dzimba, asi apa pazopwanywa chikoro. Mpwanyiro waitwa chikoro zvikunzi vana vangatori mumaclasses vavangoerekana vatanga kupwanya. Zvavatanga kupwanya vatanga kuti imimi mapwanyira vana vari mukati tazoita bishi rekumhanya chibuditsa vana mumaclasses nekubuditsa mabhuku nekubuditsa madeski, ende zvanzi zvakaita semabhuku nemadeski hazvina kutobuda. Vamwe vari kunzi hanzi vanga vari matoilets vana pachipwanywa. Dakusiye mchiona video bedza kuona video zvazo zvinofika comment section kuti boy here iri kuitwa nekanzuru iyi kana kuti yosiya katsika kayo. Ngatimbone first update, but usaskip this video noti ndine next update yemwana iye akarowa baba vake kusvika vatitasa kusvika mukufa. Ngatione first update. Ndonzi mai Majuru ndine mwana anodzidza pano. Kamwana kacho katoripo kadiki akwanithirisa. Tete wekumba tichita mabasa edu kuma9 tatounza vana vechikoro. Ndopa takatonzwa noise kochii kutoona matoilets tiri kure patamhanya kure takatosvika chigrade chichiteto basa chichotisuduruka asi mwana wangu atiwe padhuze rechigrade chacho vaisatoda vanhu padhuze, asi chakaparadza mabhuku hapana chatakabuditsa chevana. Takakwanisa kubuditsa mwana wangu nebhegi, asi chatoita pressure chakatiparadzira hachikoro kwete hachina chakasiya mari zvimwe amamedhemu atoti hatina chatabuditsa. Tiri mutumwe kuti mari towana mamedhemu nemafoni zvakatopwanyikira ekesa pakona patariro ndanga ndatoenda kunohodha, saka ndakatoona chigireta chichipinda pandatomira ndakabata mafrizi angu, saka ndakaona chichitanga kupinda nekutoireti. Chakangopinda chichipwanya chichibva ikoko pachauya kufront. Saka vanhu vaitoshedzera kuti buritsai vana umo, nokuti havana kusikotaura nemunhu, vakangosipopwanya. Mumwe akamira achiti anga ane zvebreak achiti tsemura neuko. Vana medhemu akatopinda basa, medhemu akapinda basa rekuti ndiye aitotora vana 1-1 gozi vana haana kuziva kuti vana vaisaziva kuti chii chaitika. TumaECD munotongotudziwa kuti vanoti chii chaitika. Medhemu iyeye akatopinda basa rekuburitsa vana, hapana chakabuda. Vakangokwanisa kubuda nevana, tumwe tuvana twakangotiza tuchienda kumba kwatu. Handizive kuti vaingotsvaga kuti tashaya vana vairi. Itwo twanga twangobuda tuchinanga kumba, saka maticha anga akutsvaga kuti vamwe vana ivavo vari kupa, asi vakazofonera kuvabereki vavo zvikanzi vana vadi vasvika kunoko. Zvinhu zvakatirwadza. Ndinonzi Alexio Majuru, ndini muridzi wepanapa. Nezuro takaona vakauya vachizviti ndive council. 2 guys takambouya before, Romao na Rubaya, vachizviti ndive district council we-control development, vachiuya vange vaine greda rataratidza kuti ringe rahaiwa. Vakauya panapa tikavabvunza kuti mauya nezvei, vakati tauya kuzopaza pano. Vauya kuzopaza pano vana vaive muclass, saka pavakapinda vakatanga kupaza jurawo, achibva adirecta that machine ichibva yapasa toilet. Vachibva vaenda kuvana vakadaidzira kuti vana munofira imo mubudai mutize. Saka vana vakabuda 1-1. Inini I thought kuti kutoilet kune vamwe vakunge vapindako, saka vana vakazobuda vadisturbed vakumhanya all over the yard. Saka ivo havana kutarisa zvese izvo, vakatotanga kurova vana vekumberi kuma-ECDs venge vari mukati muclass. Saka pamwana pavakazobuda ini ndichidzokera kunotora mapapers, ndakaona chinhu chaakutondivira. Vana vamwe vatotiza, vamwe vakutodonerwa. Saka ndakazopika wana dagai mukomana ari papa mudiki uyu, ndiwo ndakazotizawo naye, ndakaona kuti panapa patoipa. Saka inini ndiri kuzimbikana nazvo kuti kanzuru kana iriyo ine resolution yakadai muarea matinogara. I've been here for about 20 years tiri muno, but tenge tiri kuopareta zvinhu tichifunza kuti council tiri mumaoko mecouncil. I made an application 2014. Council ika-acknowledge application yangu, but to be surprised kuona vachiuya vaine an eviction order
yekuti demolition order yekuti paza ichinhu chenyu hatisi kuchida pano. Tine munhu wedu atoda kuisa panapa akapiwa lease renzvimbo ineyi, but that person had applied na 2022 and yet we had applied for this piece of land in 2014. So we are very much touched about this. Next update iyo yabuda nepamhondoro yemukomana iye akarova baba vake kusvika vafa. Nonzwa vamwe vanhu vandanzi baba havana ngozi. Veduwei uchairipa. Machilava. Pana baba vanove chizvarwa kuMozambique. Vane mburi yavo vachirarama vari kudzapata kumondoro. Right, zvadaro baba mukadzi wavo vakasiyana naye. Vanga vachigara nemwanakomana nemukadzi wake. Baba vanda kapenda zvavanga vachiita nokuti izvezvi kuti ndiwe nenyaya baba vakafa. Izvezvi vari kumuchari kwada kuti postmortem. Nasi zuva rechi5 kubva zuva ravafa nematambudziko. Chii chakaitika? Baba vakaenda kumashops. Vari kumashops mwana wavo vakadana mwana wavo mwanakomana wavo kuti auye pavari. Okay. Vadana mwanakomana kuti auye pavari. Mwana uyu haana kuenda kuna baba vake. Kusvikira baba vatozoenda kumba, mwana uyu akasara chimadoro ari kumashops. Kumba kwake kune muroora. Vateretsi vachiende vaire ikoko. Right. Vasvika kumba mangwana makuseni, vamwe vana vakatongonzwa vamwe sisi vakufondera nokuti baba vafa. Baba vashaika. Baba vaita sei? Uye akati no, rega ndiwe ndega ndizovaona. Varipo zvikanzi vari mubedroom avo. Mwana akasvika zvikuda kuvhura blanket kuti aone chokwadi baba vafa here. Achinosvika kunobvisa blanket akachema achibva nyara nenyaya yekuti paakabvisa kuti blanket achikandoko oda kuona chiso baba vachake aine tarisiro kuti achaona baba vakapfeka nokuti vanogara vega. Achinobvisa blanket vakaona baba vari maliseche havana kupfeka, but baba vakafa. Iwe baba havana kupfeka sei? Zvikanzi ndofunga vanga vachitsva. Wow, kuvafa sei? Zvikanzi baba ndakanzwa kuti dikiti murumu avo. Ndobva ndamhanya ndikapinda mumba. Ndobva ndaona kuti baba vanga vachirutsa. Ndobva ndavasumudza. Ndobva ndivadzorera pambedha. Ndobva ndaenda kumba kunorara. Nhasi kusini kuti kundotarisa ndiri kuona baba ita sei? Vafa. Wo, vachizoterenyedza kuona kuti paazoenda kuna sisi vatori nedzimwe dzihama dziri kuHarare atofona kudzera kuti vazisa kuti tingabatsirika sei kuri baba vafa. Vana sisi vari padhuze havana singosevi. Wow, fonirai vanhu tiwe tibatsirane uyezve tishedze vamwe vanhu vechikuru vauya pfekedze baba nokuti marerero avakaita vasina kupfeka asviite. Ko havana kupfeka hembe dzavo dziripi? Zvikanzi ndofunga vabvisa nokuti vanga vachitsva. Zvikanzi imi munhu anga achirutsa akwanisa kubvisa hembe ndobva aita dzekupeta kuisapa dzakapetwa ari kurwara adonha pamubhedha ari kurutsa ogona kubvisa hembe obva apeta ora pamubhedha obva afa. Rega ndichedze vanhu vamwe vechikuru varume vauye vapfekedze baba. Okay. Right. Vari kudoshedza vanhu vachidzoka vari kutoona mukomana ari ega atopfekedza baba. Wow, zvina mhosva ndi baba vake. Right, kashedze mapurisa vauya vatora mutumbi. Right, takamirira posti nemutemo nezvinoitika kubva kumapurisa. Isusu handei kuna mwana unobatsira sekumasowe. Timbonzwawo rufu rwamudhara harina kucheka. Semhuri amai kumagunde, he kumagunde, amai kumagunde, he kumagunde, jekesa musutu, he kumagunde, kufamba huko. Vakanaka kupi? Vakanaka kunobatsirwa. Wamukaseko Timothy Mpoperi chibuti wakabata ndiro zetu wakabata ikoko ku UK uri kufamba nacho. Thomas Mate unachisho muti. Thomas Mateta chibuti wakabata. Inzwa mukoma KB. Vari mukati mekufamba. Mukomana akatenga kuti singa mnarutungamira. Kutungamira. Kuvura gap. Munhu uyo ndiye munhu uyo mukomana akarwa pasi. Nya. Achaoneke. Ndobva adzoka kumba. Sisi vemusikana vano vantu vakatenga kusvika nguva yakada kuzotariswa baba mushure mekutanga kupfekedzwa veyo vanhu vakatozoona kuti pamablanketi apa pane ropa
ende ropa iri harisiri rekutangarira kureva kuti pane ropa rakatombogezwa rikabviswa kukazosara rimwe rinosaririra uyezve hembe dzotaridza kuti mumba makagorobwa hembe dzakatowachwa. Ndiye akaita zvinhu izvi mapurisa ndobva vambotora sisi uye utanga kuti iwe chii chakaitika ndobva vatora vakomana vanoziva zvokuita ndonyaya yacho. Sisi vachibva vamboendewo sisi vane kumwe kubatwa kwakamboitwawo vakabvunziridzwa vakabvunziridzwa munovaziva vanobvunzwa komana kana chidi vanobvunzwa usatarisire kungobvunzwa vanobvunza vakadzoka zvavo vachiratidza kuti guys ndange ndiriko zvadaro mukadzi unozobvunzidzwa nemapurisa muroora anova ndiye muridzi wemukuru vakati sei atiza mushure mekutiza murume ndopakutaura kuti ichokwadi baba pavakauya mumba mavo vanogara pamba pakaita sei pamba pavo kuti mumwe nomwe anenge uri murume mavo. Okay. So asi aiwa mumwe nomwe mumba make aisi imwe chete. Okay. Vanoti kwanzi muroora anoti iye vabhoshwe baba vakadana mwana abva kubhawa zvikanzi uya kuno murume mavo zvakasiri ngurai manheru ayo kuma 7-8 kwanzi nemuroora ndakanzwa kuti baba vachiti pane mushonga ndoda kuenda but pane mushonga ndoda kusira anoti ndo pandakanzwa but chandoziva kuti murume wangu akasvika kuruwa baba. So baba akazoonekwa kuti pachesti mumusoro nemumabvi mune mumwe makasvuka. Ndiye akazobuda kuti chokwadi murume wangu ndiye akarova chi ndiye akarova baba. But statement rekuti kana achide mushonga wanga uri mushonga wei uye zvakapiwa mushonga wacho here anotaura ndo zvakanzwa. Saka ndiye akarova baba kusvikira baba zodi baba vasofa. Saka mukadzi uri pakutanga akabvunzwa akaramba akati hatizivi chatiri kuziva chete ndechekuti isisu tangunzwa kuti kuratidza kuti munhu adonha pamubhedha ndo zvatikanzwa. Mushure mekuzoiswa mukona nekubvunzidzwa ndo pakasora nyaya yekuti baba vadana mwana wavo vakabvunza kuti pane mushonga wandoda kukusira. Ndichimubvunza vaine mukadzi ndichiti baba pavaiti ndiwe kusire mushonga vaida kuenda kupi? Vanga vati ndakufa here? Vanga vati ndakubuda munyika here? Vanga vati ndichakubushanya here? Ari kuti handisire.